Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kutenderera pasocial media, guys. Ti Gonzi haana kufara nezvakataurwa nani naHoly 10, saka anyora paFacebook pakakati, "I'm warning Holy 10, stop calling yourself the father of Zim hip hop. Zvimwe zvese ita hako, asi kwete kufamba uchiudza vanhu kuti iwewe ndiwe baba veZim hip hop." Ndo zvakataurwa nani naHoly 10. Saka Holy 10 akadedzwa pane imwe show, of which pashow yacho yamuri kuona ndipo paakagara pa aiva achibvunzwa kuti ndiani king of hip hop. Akadedzera kuti ndini father of king hip hop. Saka Ti Gonzi haana kufara, adedzera kuti aiwa, mufana wakufarisa. Asi varipo vanhu vadedzera kuti aiwa, Ti Gonzi, uyu mufana uyu anogona kukudarika, uyu anokuremera, siyana naye. Saka ndo zvachitaurwa nevanhu. Vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana. Handizivi kuti guys munoti kudii. Vamwe vati Holy 10 chibaba, the fact now atoveyo ancestors. Vamwe vadedza kuti aiwa, Holy 10 chibaba and ndiye king, ndifather of hip hop. Vamwe vakati iwewe Ti Gonzi wasekuru of hip hop, of Zim hip hop, kwete kuti uri father of Zim hip hop. Vamwe vadedzera kuti aiwa, Holy 10 angazviti chibaba sei, angazviti ndifather of hip hop sei asina vana? Vanhu vataura zvinhu zvakasiyana siyana, of which vamwe vadedzera vati Stunner ndiye ndiye Zim hip hop. Zvanzi haiwa, mirai, mirai. Vanhu vakadedza kuti Stunner chii, haangambomira, angagara pasi. Asi nyaya yanga chinyanya kunetsa ndeyekuti vanhu vadedza kuti iwewe Ti Gonzi unenge wane jealous naHoly 10, siyana nemufana aite basa rake, plus futi anogona kukudarika. Ti Gonzi yadedzera kuti iwe mufana iwe, nekuti wakarova mamwe mahits asingaite, wakufunga kuti unogona kudarika isusu. Vamwe vadedzera kuti aiwa, Ti Gonzi, iwewe uri the father of ghetto hip hop, Holy 10 is the father of Zim hip hop. Saka ndo zvataurwa nevanhu. Munongoziva mega kuti vazukuru vambuya Nehanda, kana iri nyaya yekuti vachirwa vachida mumwe wavo, panonetsa, pane pasina kumira zvakanaka. So guys, I don't know kuti munoti kudii. Please comment down below, mutiudzewo kuti ndiani anogona kudarika mumwe, ndiani anonzi father of hip hop yemuZimbabwe. Thank you so much. Don't forget to subscribe.